mapiro taure chokwadi. Iwe itsapanchoka nevakomana vekwamtsviti izwa skiri dandan kindangindanga zvikanzi ndikati wo zvikanzi ndikati generation masivila ndonatoita zvekudiniko kupenda kuita unge zangado kana kurova chindorindo ndorindo kwakwakwa ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka tatamuka unge ndandiyo rudunura matanziyo pandinotamba vanoti popota maiyo rova mupidiku tenana kwedeku serere kutsvedza utiridibu wakabata chimbobu tsvedeku ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka ndauya neenergizer maximum stress ndominimiza tyoka kunge puranga kwete kutongo kuma mtambara kede isusu tiri rede adinde msandipeka spede kambu kwendende mukonde ndonatoita zvekudiniko kupenda kuita unge zangado kana kurova chindorindo ndorindo kwakwakwa ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka tatamuka unge ndandiyo rudunura matanziyo pandinotamba vanoti popota maiyo rova mupidiku tenana kwedeku serere kutsvedza utiridibu wakabata chimbobu tsvedeku ndityoke here tyoka ndityoke here tyoka kondikameduka tyoka tyoka tine tyoka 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 tine tyoka